nhasi tinoda kumbodzokera kuupenyu hwedu netsika nemagariro. Hakuna vanhu vasina tsika nemagariro mufunge. Hakuna vanhu vasina tsika nemagariro. Ndozvatoda kutarisa kuti zvinoshanda here, zvirehwa-rehwa, zviyera-yera, zviriko here. Tsika dzedu dzakanaka dzamunofunga dzatarasa ndedzipi? Tiri kuti isusu madzishe ndimi munotibatsira kuchengetedza tsika dzedu. Asi pare zvino nhasi tinoona chief vakutiza tsika dzedu dzechivanhu vakupinda muchinamato. Zvinoreva zvikureva kuti isusu vanhu tobva tasara tiri tega kuchivanhu. Chief vanenge vatojoina kuchipostori. Anogona hake mambo kuenda kuchechi achinonamata, asi chiwanhu hachizotadzi kunge chichitedzwa, nokuti ivo vakuru vanenge varimo munzvimbo imomo ndo vanenge vachibatsirana namambo kuti chivanhu chirambe chichiita sei, chichifamba. Kudhara iko tainzi kana vanhu vachienda vari machinda emambo kana masabhuku iwo munopa imi madzimambo kuti waenda kobika doro kwekwe, pangu singabikiwe nomunhu achiri kupinda mumba, achiri kugara nomukadzi. Zvichireva kuti mudzinza rega rega neuchangamire hwavo vane zvavanotenda. Saka isuwo sevagari veimomo tauya kusikogara muchitendero chevanhu vapi ivavo.